Rasta makadi? Ini ndakadi yangu. Koimi makadini. Ayo isi takadi. Nyaya toda kutaura panapa ndeyechigure. Chigure chikuru kuru muZimbabwe muchiziva ndiani? Tikunonge tichaza kuchiziva. Alright. Alec Macheso. Yebo chisale chikuru. Chisale. Alright. Mumarounds kana mumasecos emafanzi esungura mune nyaya iri kungopisa mazuva ano tisati taitaura hedu munhu wese anoiziva handiti yekuti vamwe vari kuti apera soro ndanyanya kubva ndabuda direct ari kunzi mudhara uyu apera imi ndoziva kuti hamudi naye alright saka muri kuti kudii imimi nelatest album rake rinonzi kupa kuturika? Ini ndakazvimirira ndiri inini. Ndinongoti akarova marovero aakaita. Sure. Atingaifananidze neakagonera vamwe kana kuti akakugonera imimi, but iyo akairova zvakasiyana nemamwe ese marovero aya aita. Nenhau yekuzvoni iyi inonzi kupa kuturika, hainganzi ndezvazvo yamakanakirwa nayo imi. Hamene munofarira ipi, but chandotoda kutaura ndechekuti haingafanane nealbum rakakufairai imimi. Hamene kana munobata zvakanaka ipapo. Saka ndiri sei nangu. In short muri kuti iri kutofaya futi iyo yacho. In short iri kufaya zvakanyanyisa. Alright. Understanding yangu hamene kana takaona zvakafanana from social media endos nechi zvanana YouTube kwavanoisa music yavo. Inini so far ndakawana 4 songs ndo andiri kuziva kuti akabuda. Ndizvo? Sure ndo akabuda. Kuverengera. Zvinoda hama. Kunditaya. Murangarire. Ndizvo? Alright. Yamungati mimi yakanyatsokupisa chaizvo yamuti iri kunyatsopisa yacho kupfuura dzese. Ngatiti murombo dzikombeya dziri dzega. Nditi. Kana chidzikombeya dziri dzega sei number 1. Ese ma number 1. Ese ma number 1 because takatora ana kunditaya wacho. Kunditaya wakaiterera zvakanaka unongoona kuti haimvuto iyi simbi inopisa imwe simbi chidhonoro simbi inogura dzimwe simbi. Saka in short what I'm saying is ese ma number 1. Ese ari kutopisa zvekudaro. Ese ma number 1 zvichada hama. Okay. Kukumbirwa shuga kumba. Wonyima munhu akutokuti zviripo zvichada hama. That's the meaning. Kana ndimiwe. Because vamwe vari kuti magitari agara anomagona asi anzi malyrics ake akuita achipera mutu. Ndo zvinotaura vanhu ndo zvavanotaura vanhu. People are always people, but tikadai totarisa zvakanaka tichatarisa kuti social media ine vanhu vangani vari muno vari kukomenda kuva sipo pasocial media, because kune dzimwe nzvimbo dzakafanana nekunana Hemiston, kunana Glende, kunana Chiweshoko, kunana Sentina ari kwese ukoko. Kune vamwe vanhu vanenge vachitoripo kana pamasocial medias, but paanozoenda ikoko munoona ichitambwa, because inini I attend mashows ake almost 95% yemashows ake muno muZimbabwe ndinoatenda, ndinenge ndichinoona ndoona kuti but vanoti chinhu hachisi kufaya ichichi song iyi haisi kurira iyi, then ndoona kuti vanhu kune kungori kutaurawo pasocial media media social. Aiwa ipapo ndapanzwa maibata ka. Last but not least nyaya ndoda kutaura inogona kutikonanisa nevanhu. Alright. Tine muchinda anonzi Makingwazi. Makingwazi akarova album yake inonzi chizita rayo ndichazivi zvangu. Pane song inonzi dzimwe hondo apo inonzi Uzukwende handiti. Yes. Makingwazi ini ndakazvimirira. Ndinomuona as a very good artist ari kusimudzirawo sungura. But toda kuti mutaure nezve comparison iri kuitwa between Makingwazi na Alec Macheso. Yes, social media vamwe vakuti Makingwazi is now better than Alec Macheso, is the best sungura musician watinaye muZimbabwe iko zvino. Mimi muri kupatora sei? Hanzi ndiye king of sungura. Yes. Alright. Ndakupatora zvishoma nezvishoma. Ndichatsofamba napo. Inini Makingwazi ndinomuteerera. Zvakafanana album rake raburitsa iri Uzukwende. Hapana song yandisingazivi, hapana song yandisina kuteerera. That project yaakaita Makingwazi is perfectly fine,
but kumukombera naAlec Macheso it's a disrespect. Ndakazvimirira ine, it's a disrespect because tikada kutarisa Mark Ngwazi ndisingatarisi Macheso nguva yaagara ari mufield. Takada kuzotarisisa tisiri kutora masides. Tomboti ndandisapoti Macheso but ndangoteerera music yavo yese. Mark Ngwazi akatanga achikombita ne1 song nealbum rake rese. Zvichida hama takada kuzotarisisa paikabuda yakabva yanoita number 1 that week kuma local radios edu muno muZimbabwe. Anditi then the second song yakabva yabuda was kuverengera yakabva yatora futi number 1 kune imwe station anchana tozoti ZBC radio Zimbabwe ne I think it was National FM ne radio Zimbabwe akabva anotora kwese ikoko. Then tochienda kunana kunditaya Macheso akangobudisa hit songs ese masongs ake akarakidza kuti akamatorera nguva yakanyanya because takadotasa ma guitar lines ake ari so pure. Ndofunga kuti munhu wanzo wachiti zvoni Macheso chaakagona chite magitari vangu mataurira vanenge vachita vanhu. But the very truth is Alec Macheso ukada kusira the lyrical content zvapana na song inonzi kuverengera ndo song ndofunga yakawanzwa mazwi zvakanyanyisa. Anditi ukada yazoiteerera yakarukwa song iyoyo takazoda kufamba tichina kumagitari akarohwa kuite zvekumbotamba even marhythms kana pane munhu anobudisa marhythms ake Macheso amenoti nawe kuti ane marhythmist akawanda but marhythms amacho ende chinonzi rhythm ndo chinodefine song. Ukadomatirira marhythms acho ese inangu rhythm rakanyanya kundinakidza irhythm ranhingiriki ranonzani koyo Maikoro zvichadahama. alright. Then wakada kuzotarisa Macheso anogona zvekare chimwe chinhu chaakagona kumaketa mamembers ake because kudotosa Maikoro zvamai macho ari kupisa ari kubvira kuburidza nani naAlec Macheso. Ende zvozo ndakazonadza neimwe post yakakanda zvichada hama yabuda ndakazogona imwe post yakakanda zvikanzi hanzi waya dzaita seko pana zvichada hama ndakazoti right zvasvika mubodzi. Then chivanda kupindura ipamati Macheso apera chinopera isipo shuga mafuta rice not artist even asiri Macheso maartist apere because kunzi artist it means kuti unongochita uchinza zvinhu zvinyowani every now and then ndakanotarisa site raMark Ngwazi you are doing very fine, you are doing so very fine but pane chimwe chinhu wachinozongondipo chekuti zvona haabvume kuti anonzani role model yake ndi Macheso because role model munhu unoteedzera zvakafanana right nokusungura yese hakuna munhu asingadedze solo pese hakuna munhu asingadedze mapromoters ake. Yes, but chido chakanyuka andiri kuona munhu sanodedza ende zvinhu zvakazvikopa kuna Alec Macheso zvese izvi unoona even Franco Slomo anotaura achiti zvoni inini munhu anotinspire munhu anotigona tiNicholas Zakaria but the truth is vese ivava tiMacheso. Why Macheso akabvepi? Macheso akabva kuna Nicholas Zakaria. Yes, but Macheso was not a member yeKiyama Boys semafungira atinoita zvakangoita kuti zvoni like Alec Macheso and orchestra mberi kwazvo anditi iye yainzi the Kiyama Boys. Yes, zviro zvoni Macheso anga aine role yake hombe imoyo yaisanzi Nicholas Zakaria and the Kiyama Boys. Amazvizisa and the truth is Macheso vanongonyara and I think vanongoda kungomudhisa but the truth is Macheso kunyange wangu ndakagumbuka nenhau yekubudisa kwaari kuita masongs ake paalbum but the okay tiri ipapo sorry yes tiri ipapo there's been an outcry yes yekuti murume uyu akadedza vanhu kuAlex Club yes kualbum launch yes and then they just got one song there. yes Is it true that fans got angry Mswacho? it's very true. Oh, it's very true. It's so very true because ini ndainzwa ndaitofambawo ndichingonzwa ndakange ndiriko ndofunga kubva around past 6 I was there. all right. I was Kusvika makuseni iwayo pavakabuda. and I received I don't even know how many calls. Ndichibvunzwa kuti mamwe masongo ari kubuda rini ndikati komana inini handisi kutozivawo handisi manager ini
fonera tichi makahamadze nalaki ndozvandaiti ngotaura kwakaridzwa one song nyowani oyo I don't know kuti imanagement yake kana ndana but ndo zvakatongoitwa we don't even know the reason because ana public notice yekuda kutira kutaura kana kujustify kuti why akaita zvinhu zvakafana nezvipi neizvozvo izvo because I understand this album kana chinonzi rinongobuda and I'm so very sure kuti zvoni kubva paakaannounce the date dai akatanga kuda kugadzira album iroro angadai akarigadzira maybe ane reason maybe kune vamwe vakanditarisa izvezvi vanoziva reason yacho because right now kuna vanofarira Maki, kuna vanofarira ana Mutambi vese ivava vari kufara zvisingaiti because hakuna munhu anoda kuti muimbi waanoda aite number 2 anoda kuti aite number 1 ndozvaanoda right now we are being victimized zvakanyanya because pane mumwe mubvunzo usingagona kupindura kana kujustify ungonzi why akaburitsa because yakambobuda kanyaya yesvinzi ari kutya ameno kana makainzwawo imeni aiwa ndakasangana nazvo kuchinzi iko ari kuvhunduka Makingwazi and inangu handinoziva zvakawanda masources andinowana imwe information kana kuti because ina handiri kunyebera ime true fan yamachezo ina handitozvizivi vakawanda ndo vanotozviziva kupfuura ini ndo vanotondiudza ndakatoenda kushow yake dzimwe ndotanga kutotanga ndiri machezo wacho yes because pane time ingida kutombofamba nemapodcast I think it was around before lockdown pane time ingida kutombofamba nemapodcast because wese aindiona aida kutorwa selfie neni mbavha dziva